ndikanyekwa ndinoraswa nemusha. Mwari ari mubatsiro wangu. Inyanyi muna 2023 ndakine ndombi ne6 months ndakaenda kumasowe neshamwari yangu pandashandirwa pandasvika pamasowe shamwari yangu ndatoiperekedza chitaushandira ini zvakagara pasi kwemi masarire ekazi imimi ndationa ndiri mutori nemhepo yakakura because vana muda kuitwa operation pamhepo yenyama akaita seyamakatapura patati amanje murume wangu haazvibvume zvikanzi hamhepo yacho itori yekumusha kwechimurume wenyu mukaita zvekutamba mwana wamakatakura mugoraita sei munogona kutadza kumubata maitwa operation asi da kuti munamati nekuti mhepo yachona yakasimba yamakataisana nayo saka mutadzi wakamurume wangu akapopota kuti kweiwewe wete zvemasowe tete pandaramba ndakanyaka nangu kudaita saka pane umwe munhu akatiperekedza aiziva madzibaba ivava vainzi postori anga ine motikari saka ndakamukumbira chaja yekuchaja foni but ndaida kachaja ndaida kuchaja pabhatiri kwete mumotikari zvikanzi wakumbira chaja because wanga wakuda kuchaja motikari yamupostori boyfriend yangu ndangoramba mharaipota ndibva ndangotangawo kunamatawo kusvikawo 9 months dzakwana 9 months dzakwana ndakatanga kurwadziwa nemimba asi mimba yangu kurwadza kwaita ingoramba iri pa3 cm ndidzoka pa7 ndibva ndaita 3 days ndiri muchipatara kudaro ndibva ndadischargwa ndidzokera kumba nekuti masentimeters ako haasi kufamba saka hatingakwanisi kuita scan kana kuti kuita sei unozouya kana yanyatsorwadza masentimeters akuita sei akufamba ndibva vanhu vanga vari murumba ndibva ndakandirwa kuti mira tikubatsire ute sei kutsvage vanhu vanokunamatira because hazvisi normal zvikuitika paurive kuti mimba inongoramba iri pa3 cm but urikutorwadza zvoita sei zvikutoradza kuti uda kunenge uri mulevu ndibva ndatanga kunamatira ndibva ndazobudawo mazuva after visiting avo vatenda kwadokta ndokutaurwa mwana wako ane kuti asarwa ne33 hours ngari ndibva ndasaka toita sei zvikanzi kana ndoda kuti kuinjuse but kunodhura zvikanzi asi pane imwe second way yetinogona nekuti ogona kupita dzemodzokako kuchipatara vatati aona ichisitai second way yachona vadaita second way yekubatsira kugara mwana nzira vandadzokera kuchipatara ndibva ndasvika ndatenderwawo ndakazosumuka mwana manheru ndadzoka kumba ipapa hapanaonedzapo nyaya yemasoro patagara patakaenda pandakauya kuzobvisira pane mwana weshamwari yamambairi mukomana anonzi ine ndakamutuma kuenda unotora mumwe mwana wangu akasimba kwatete wake ngoni yasvika ikoko mva anditi amai mwana itai akaundi dzenyu nekuti vana vane chini vana vane nzara vandamuti hapana akaundi andingamboita iwewe chingoya nevana vakwidze mutumbi vaite sei vauya zvikanzi munodanana nanguva ndakangoti oraiti nangu chandozavira ndisei hatidanani nanguva pakapera mwana wangu bva azorwara ifonsangaya kuzororwa mwana wangu akarwara arwara zvisinganzwisisi vagara muicu for 7 days mwana wangu kurwara kwaita aibloka tube but madoctors aitesa tube yanga isina tsvina hapana chaioneka pamwana vandaurenya aite sei ararame but mhepo yachona iri kumuka pababa wake baba wake havasi kushandisa munamatonzo takataura bhosi pane soja tanga tanzi 2 days baba wacho havana kuita saizvizvo mwana pa7 days mwana bvaashaya ashaya ndaingoshandirwa asi mandaita ndaana kudhiti ndaidhita mameseji because ndaiziva kuti mameseji ndikamasiya ari mufoni anokonzeresa noise pai mumba mangu patagara ndairota mukadzi wakamborora wekutanga achida kundidzipa vandashandirwa pazvapera pandakashandirwa ndakanzwisa salt iyi mumba maoenda semaunorara neyanga yakasungwa pakuaewatirwa ndarisa pandaisa moto ndaisa moto saka ndauya kuno kumusha muna kutobva mumba mungu pakasara tona salt iyoyo bvatotanga kunetsa zvekuti manamato inenge iri minamato inenge dziri mhiko yowe bvatakakokota bvatauya kwatete tete mboti aiwa kana murume wako asingazviita sei zviregedzi
ndobva ndati alright. Tadzokera muna April takauya kunoku. Tauya kunoku ndakahodha bhero ndakaita hafafu nemeshamwari yangu inoshanda pahuka watsoka. Vatashira bhero rega ndakaenda naro kuHarare. Ndasvika ndisanaenda naro kuHarare. Tiri kumusha ndobva paita musikana wamukoma baba mukuru. Ndobva ati ndandoda kutengerawo musikana wangu mwana wake chini masweta aya. Manje handina mari. Mumamubvati ita sei mupewo masweta. Ndikati handikwanisi kupa mwana ane 2 years zviro zve12 years. Hazvimeki sense kuti ndopa munhu zvekuti anoita chikoro kumba kwavo kana kuti anonochichengeta. Hazvishandi. Vapopota ndikati kana zviri izvozvoka kana uine nharo chingozvitora zvirape uite sei uende unomba. Inini ndichaziva kuti ndichaita sei ndichateera here ndonotora zvinhu zvangu kana kuti ndichamupa zvese oita sei otengesa hake kana kuti ochingopfekedza hake mwana wake because it's useless kupa munhu ane 2 years chinhu chemunhu ane 12 years. Tadzokera muna April muna kupera kwaMei tiri kunyatsowirirana zvakanaka. Atori manheru ndobva aitanga nyaya yemusikana uyo. Ndikati iwewe nyaya yemusikana uyu isinidzi kuti zvakutondipa imwe pfungwa dzokuti iwewe nemusikana uyu asi munodanana here because hatinganetsera nemunhu ane mukomana wake nechinhu chachina futi chihombe kune mwana wachona totonetsana mumba munomu. Zvikanzi hai zvozvokazvita next time zorambisa. Ndikati aiwe kana zvikana zvichinetsa unogona kungondiramba haisi mhosva ndoziva ndarambirwa Christine. Engeovha ndinobva ndifamba ndozvataura ndakaita sei ndarambirwa Christine ndingaura ndakamunyima chini masweti. It's okay. Kaizwa background. Ndakuenda panyaya. Panyaya vati ayo imimi Shikaika bali pachamunze. Iyo wataza aundiramba. Dunyaya. Saka iwo iyo kama kuti akundiramba kuti uruti era usauramba kama kuti wati. Aiwa inini ndakamuti process yekundiramba unoenda nekunondipa gukuru pamberi pevabereki vangu. Gukuru akada kundipa ndindoenda ndaramba kuritambira. Ndikati hande kumba kwedu unotaura mhosva yangu yandatadza. Yauye kuita kuti kundirambira. Alright, okay. Muri mwashido. Ya, ini ndini ndaidana na talent. Sita rangu ndini nowatafira. Ndaidana naye mukati. Tasangana. Akantaura ndine nhumbu. Ndakamutaura kuti inini zvemasowe. Kuzobata kuti ari kuita zvemasowe. Aikumbira chaji yemazuva atanga kutaura. First day atora chaji adzoka. Second day turugara pamba pandoda turugara chaji papasina magetsi. Saka pandakakumbirwa chaji ndakungotoenda zvekusungirira tumatambo zve. Ndadzoka kubva kubasa ndikuona tambo ina tambo kwe. Mangwana ndindipe futi chaji. Musi wazoti wandipa chaji ndakamboda mwana wotsokomba. Ndosvika ndikuona mazipostori yauya ari. Uyu ndiani? Kazi aiwa uyu ngewekuti tikumbopota tiperekedzana masowe. Ndikati kumasowe kwendisikadi. 1. Vatauya pakarwara mwana. Kazi mwana arwara. Solution ndori popadzi kwenda kumasowe. Saka ini ndakuita zveminamata. Ndikati kune 1 condition ndikati. Kana waenda kumasowe kwako ungotaura, hakutauri mishonga yako nhombo dzako nezvawataurirwa ikweyo. Kana mukataurirana pafoni pamessage usadhirike. Kuti nini uzotipe proof yekuti ndandaura ngorifuta nyaya iyi apa. Fast forward kusvika apa pazoita fight kupedzisira yazozwa okay pane bhero iyi inini chakaita ndinetsana naye ndandomutsiurira nyaya kuti takatenga bhero pabhero racho ndakatotema business yataimboita ndaitomupawo mari yaitanga kabusiness kake pabhero iyi ndakatoti handina ndiiso yangu mari ngoti kwatiri kuenda kumusha kune hama dzakawanda ndingopota ndindotorawo hani ndipa uyo hani ndipa saka munin'ina wangu mwana wamainini angati ndikati inini ndakabhadhara mari mubusiness ranga iyo piwo tuimbe twiri tutatu. Mkuma mutimo angaingo akati amusikana wangu unoyeyo ende hembe haina size papachiwa chedu unotora kana iswa pani uri pangopo umwari mwari. Saka ndikati ndopo uyu mbiri nhatu. Ava atangoti nini pamberi pamukoma wangu wacho mwana wamainini yovo atanetsana zvapera. Ndikati pamwe angaruonere gwenga vanhu rapo zvingoda tinyatsori bedu tega
Saka tadzoka South Africa tatunda kuti azvine zvinofunga nyaya yakapera. Mai mwana, bona ukamboda uzondinyima chimwe chinhu pane wana. Usasovha watanga kuti pamberi pawanhu vacho wakumbira, watanga kundituka. Zvimboita kunga inini ndiri kuti takugadzira fight. Abva atotanga futi South Africa kwacho. Fight iyo takarara ndichataudzana. Tapedza kudaro imwe Friday ndiri basa. Phone yake yanga yakadingwa WhatsApp. Zvinoita kuti message ikapinda phone inoreflecta futi computer. Saka ndakaona message yekuti ngataurirane before 11. Kwazi message yekuti ngatitaurirane before 11 ngekuti anocheza na 12. Ndichibva pedza vya delete wanga anaziva kuti laptop inoshandisa personal laptop ndandinayo basa dzacho. Saka inooni okay. Ndasvikaomba mai mwana munhu wangu kutaura naye kuti ngationane na 11 uyu ndiani? Kazaiwa ndi evangelist. Ndikati evangelist zvatakataurira nawo message dzemashowe dzemunamato atidelete baba papa. Kuti kuti kana ngomuzoramba ngokuti ndataura na evangelist nyaya yakacheka. Ipo vanhu voda vatanga kufonera na tete wake tete vatamutsanangura tete one mwana nyaya takataura muna November nyaya takataura tubva utanga nyaya takataura mwana arwara nanhasi ndo indoi chirunisa chacho azobatsirwa ndo na madzimai wese maprofita kutaura Yesaya warumba turunetsana na nyaya yemasowe nemishoro manhero acho yeye pasitanga tataura tete manje kaza vapinda kutaura na evangelist wacho atoti murumane mukadzi saka wakatoya kutaura ndakati ashuwa kutaura ndamupusha kuti apinde mumessage ndavhara dro wakutaura napaloud phone yake yanga yakafa yanga yadzima wifi izvezvo kuti inongeda wakutetwa kudii saka yanga yadzima WhatsApp saka pamira seri kwedro kuyakweyo kazi apa wataura ngefoni yangu machiri panauti kazi zvino zvaati tataura paWhatsApp yake saka mangwana totaura sei kazi aiwo musiya akadaro iwo kuti mondotaura paTikTok penga ngoti wangaona kuti WhatsApp ngoti tatalinga nemakompyuta zvetu dzimwe nguva inopota ichionesa message yakupinda kasi ngataura ngeTikTok kwangu kazi okay saka zvino zvavo zvirambira ruruma kazi ausambomute story pamusiya akadaro vandasiwa vandati okay iwe shamwari zvoramba togara tese mba 1 so tindori tuba dzimba munhu mucomplex tikazomuka takukwadzana zvizona saka tofanira kuparadzana kazi apisi nyaya varongedza zvinhu zvake vaisa mumba ndikati ndokupa mari bhazi uende kuma vandamubva ndikati okay 1000 chienda kuna tete osvika ndogukura ndati ndapikwa sezvo tatambotaura kufona mamuri end of that was towards the end of June 1000 rands saka vakwira bhazi yebhazi ndamupa mabhegi amacho atongedza ndabhadhara avakwira bhazi vasvika muHarare kazi ndi mari yashoti yekuti tasvike kwaHonda ichakwanira panguva yacho anga ine mwana wari urwara angati operation kazi nemari yemutwara futi operation inokwanira vandatumira mari yekuti mwana wacho arapirwa vandapedza vandawedzerenga ndikati imwe yacho iyi chienda kuna tete wozivise tete saka June haana kuenda kuna tete kwacho inini July I think mid July ndopandakaiva saka July ndandiri kuno mid August ndakudzoka South Africa apa July wacho taifona dzingwaifona video call achitoona ndiri padzomba iye ari kuHarare padoko vabva Harare vadzoka South Africa panguva yekuti ndaiyaiya pakupera August ndipona ndakuti iwe hatichana menduro renda full house ngoti zvine zvitaramba saka iwo chibvisa 12 zvawakasiya ngoti angasiya mubhedha wake nezvimwe zvidziyo kazi ini ndakudzoka ndakuenda kuJoburg kotsvaga basa kana ndikupi saka ndikati shamwari wana tagara June July apera inoiya last month ndaisa notice saka zvinezvi ndikadzoka ndobvisa zvinhu iye vanhu vekuya kukana marriage yake kutsonzo akakwira kuenda kugara Bombay kuenda ndakwira bhazi kudzoka kuSouth Africa kochitanga basa mambo wangu ndikumbira kumupangidza hembe ndandakapfeka musoro akundirambidza kukwidza zvinhu mumotikari kusvika hembe yabvaruka ndiyo ndandakapfeka ndapedza kudaro handina kudara nekuti mumpaka zvimwe zvinhu zvese ndandazongoti okay zvinhu ngazvibve baba waKaren mukoma wangu wariwo ndikatore zvinhu zvese zviende ngoti anyway wambai kurenda tatobasa wekubasa paukaona ngoti masikati dheri racho ndakadaibva futi kumake office ndasvika kubasa arambira mumotikari kazoda wanditiza saka pakubasa munhu akugara mumotikari mumasure chinyi manje ndikati ndozviruitika izvo mangwana acho makuseni wekubasa vakati achimwazudza motikari vanoruka anaondoramuka mota yacho ndipo ndakanoti ndiona mandurugara pakurenda handisisina ndakobhadhara rume yekurenda futi kuti ndigare naye hazviti mandakwira bhazi kudzoka kuno ndakwira bhazi kusvika kunoku takasvika wanga uri musi weThursday manheru
then Saturday takaswera Sunday yacho patadzika kuona tete wacho. Sunday turosvika kwatete iyo wacho akandosvika abuda kunze kana tete wake wacho anaona kuti mutaura naye saka ndakazoguma ndakutaura kuti tete ndonyaya panapa taitaura pafoni $5 yebhuku rei pandiri kubuda mumba bhatera kumashure kusvika tisvike patsonzo apo ndipanduri zvinezvi kurugara murumu yepanze anongobuda dzimwe nguva achienda kuada achidzoka achipinda mukicheni achibika zvada achidzoka hapana kutaudzana hapana kuti saka shuwa munhu murumu rako tibatsire uchakati munaona wanga muri watso unaona wanga ini naye atina mwana bangoti akandoita mwana wana akashaika asi iye une wake wana waiti newamoro zvamauya nazvo manje kudare kuno you are all very young muchiine zvekuita kumberi. This is not the end of the world. Kana musadana itai what is supposed to be done. Mosiyana zvakadii zvakanaka because mangwana uchazofunga kuti pamberi apo ngatizokerera saka dzokerera naye mune zvakadii zvakanaka asi chekutanga chekuti kana mati hamuchadanani hamuchadii ini ndikuti do the correct thing moita nenzira chainofanira kuitwa asi changu chanongotaura kuti there is life after this marriage. Unokwanisa kungorofunga kuti marriage ikanipfuura zvinhu zvangu zvaoma asi unokwanisa kushamisika kuti upenyu hwangu chakunakisa kudarika iwewe imemai murume wenyu muchumu mudai muchikumuda here muchikumuda murume wenyu inomungodi murume wenyu kana asikazviti zvazvo iwe hauteereri murume wako hati zvemahande yake iwe unoda zvemasoro saka munogarisana sei murume wako hadi iwe ndo zvinokurarama ndawamo musha umo muri mai ngeme murumeyo hauteereri masowende ambazidi wechirume ini kufunga makuita ndofunga kuti kana vanhu tikuenda kuchechi tiri kuenda kuchechi kobatsirwa hatisi kuenda kuchechi kotsvaga maproblem because ini always look up to wakadzi vanoenda kuchechi kuti wakadziwa vanofanira kurarama life reexamplary musociety then kana muti ndimi kuswera kuchechi 3/4 of your time mukuchechi 1/4 kumarriage masvika 1/4 yacho kumarriage itsviyo saka unoita kuti vanhu vawenge Mwari asi Mwari asina chakukanganisira. Kana maenda kuchechi we expect you to read Bible mukati kwaro ikona kunze kwaro. Kana maenda kuchechi hati expect kuti munonakiwa nekutakura maBhayibheri musingaawi kutano tichii kuzinika wengereka ndoita munhu anenge achiti muBhayibheri achiparidza St. John chapter 5 verse 27 endai papo panozi zvakadzakadzaka endai kuna St. Peter John verse 10 kuvara zvino zvakadzakadzaka endai kuna St. Luke verse zvakadzakadzaka. I don't like that. In the person that I hate that. Why do I hate that? Uri kuita Bible study what? You are busy studying mavhesi usingagoni kuzointerpreta kuti mavhesi acho ari kungoti chii because unozwa kuda kuti Bible rinotaura wani kuti
imwandoro asusararadzi ndoporudiri babo porukuda wobva togumira papi kokumberi kwacho kunonzi chii kumberi kwacho kunonzi chii ndosaka kuita ukazva kuna nojobajoba bhaibheri akataura zvase nduku wotaura zvase njoni wotaura zvase iye munhu yega ari kutsvaga zvaari kuda kubhaibheri zvinoda iye asi zvisingadi mwari pane argument ugareri chakakosha chii kana uchienda kuchechi chii chakakosha kana uchienda kuchechi mabasa here kana kuti chii faith or works what is important handikambona asi chinotozoshande chii chimunotanga wazwa chii chekutanga you have to believe kuti zvauri kuita zvinoita asi usati wabhilivha unofanira kuziva kuti kana uchibhilivha zvakati mabasa anotarisirwa nezuro ndehaya zvakangofanana neargument ezaini huku chakatanga chii asi unoti huku ndiyo yakakanda zai asi huku yakabva muzai saka chakatanga chii so it's an argument inochi isingaperi zvakafanana nemabasa kuti udzi mukristu unolenga ukristu ndechii asi kuti uite mabasa akanaka unofanira kuti unofanira kutenda first saka wakawanda wenyu you thrive kuita mabasa akanaka asi musingatendi wamwe wenyu munotenda asi musingakwanisi kuita mabasa anotarisirwa nevatenda haleluya tiri kudaro wai tiri kuti tesei chinhu chiri kuuraya marriage handicho chinhu chaifanira kuuraya marriage ndo chinhu chaifanira kuwaka marriage because it's very rare kuenda pamarriage chekubrekwa because of church azviti saka kana chechi yako paradzanisa wanhu saka tichararama sei pasi pano muri kuona zvinhu zvotoa chechi haina kushata asi how we interpret zvinotariswa nemurika dzauri muchechi ndo zvinodini ndo zvakashata because muri kuona muri kunamata mwari ani muri kuenda kumasori muri kunonamata kuna mwari zvishuwo zvenyu zvechi zvemwoyo ende chishuwo chacho chamunonamatira wani ndechekuti dai marriage yangu yadii yamira zvakadii zvakanaka handiti asi makudzika mugomo manamatira chinhu ichocho masvika chekutanga kumba kuti fuck off zvandikubikire inini fuck off bika wega saka waswererei uri mugomo uri pamabvi it means hausi kuziva zvauri kuswerera kuti mugomo kana wapera mugomo unofanira kudzika pasi kusvika mumba why a changed person ukuona every Sunday uchibva kuchechi chaunotanga kusvika kana kuti musi wesondo manheru kutori neargument kumba iwewe nemukadzi wako taurira mai mwana kuti garai kumba siyanai nechechi chechi haisiyeniba because musi weSunday izuva rekudiscussa kuti nhasi mari dzekuenda semai kuti nhasi baba ukakata kwanga kuchizi zvakati baba chito no kwatazoenda kumen of integrity wandotazoziva ndaisaziva paifana kuti nditombonino basa rekuti musikana wakanditi ndokubikira mangwana ndokubika ndio zvatauzwa kupi kumen of integrity. Men of integrity haina kutaura kuti baba gara netsvimbo ine musoro mukumuseri kwedombo akangoti mopa handizo zvataurwa kumen of integrity. Ukaona wakuti wabva kumen of integrity manheru acho chaimba dzine tsvimbo gara kumba siyana nechechi, you are wasting time. The same applies kuti madzimai kana wabva kuchina chemadzimai
uchiona uchisvika uchipopotana nemurume wako, gara kumba. Chechi haisi yako, handi zvako. Titesandi Bible not what God has joined, let no man put asunder. But kana chechi hiyo ya kuta put asunder, turusi. Ndo saka kuingira ni machechi yako fa. Kushaya watu. Ukaenda Denmark hakuna chechi. Ukaenda China hakuna chechi. There is no religion in China. There is no religion in Denmark. Why? Ndo zvakutwa. Uri chichefana kubatsira ndo chakukanya. Ndo zvakuti aiwa. Isusu munomu takadoktrineitwa kuti murume unopfugamirwa, unobikirwa, unowachirwa, unoita sei. Murume haatauri naye nezviri pamusoro nechii zvese. Anditi asi kana uchiona uchizviita izvo, kubva Satani wapinda apa pakuda kuti kana if you sikutaura kwamuda mudai naye murume uyu zvaasingada kakutaurira ari kukutaurira. Kana paine munhu unokwanisa kuziva kuti anokwanisa kuti baba agari nawo pasi wataurirwa uita imimi mubva maita zvamunofanira kunge muita, kuzi murume kana ati isi simple instruction, kana muvhangeri akafona kana kuti akasenda message yeprogramu yekuchechi, don't delete. Siya irimo tione tese toita urumwe wechechi tiri tese. Iwe delete. Iwe delete. And also want to delete it, or delete for everyone. So we're going to delete for everyone. We are able to account as delete for everyone. As one that owner of the I know. I don't say people say delete a day. What am I doing that? Don't delete your routine. Don't do this. Your business. Why? The best thing we can say for now, my name. For now, submit to your husband. Chibra zvechurch zvese chibumira gara pamba. Munhu anenge ane problem inoda chechi yasina kutaura murume wake. Kuti iwe une kwakanzi iwe kurarama kwako unofanira kunge uri pasi. Usakagwadama waenda. Saka murume anotaurirwa kwekutanga kuti inini upenyu hwangu huri pamasoro kana tizvigona mutokuri. Kana asingazvigoni zvadhakwa zvo. Wezi kana akaziva iwe usaende kuchechi, chechi kutaura kuti iwe murume wako uchazodai. Uye achiti handizvidi. What kind of a woman are you? Unoende mutemo wako kumba uya mumushame vanhu kuramba mubuda mumotikari svika munhu asiya basa kuya unogara kumugotsoka. Aiwa ishe pandakaramba kubuda mumotikari ndepekuti mukoma wake vakagara uko vakamudza kuti tiza. Saka inini ndo chakandipa saka kugara mumota muri mumota iri zvandoita muri mumota mota yakaenda aiwa kubasa ari kwaanombodzi ai asi motikari yakadii urikuita zvisingaiti asi maifanira kunge muri painhasi mauya nechii nemotikari kofana asi motikari iri kumirasi hai inini ngandikutorei kana muchida chinhu chisingadiwi nemurume usaende pane shamwari dzake komunyadzisa. Murume usamuteere kubasa kana kubhawa ukaita zvinhu izvozvo unodzingwa. Ukaita izvozvo lakini zvokuti murume ari muofisi kudai utobva nemashefu kuti urulambira mumwaka munhu akagara zoera ndiye kuti
Pane kambani lo uramba bozga unodzisa murume nekudzingisa murume basa mwekambani saka murume asikuona value in your contribution in life. You are useless. Because ukasaisa value yekuti murume anofunga kuti mukazvina mubatsiri unofanira kuva uri mubatsiri wemurume wako unomubikira unomuwachira unomusapota kuenda kupi basa ukaona kutoti iwe zvava instead of working insisted here value yacho ndei utochalecha kuti ndonamata pana panozi indikada hapana matu hapana matu lazika chimwe chiripo handiti ndosaka kunzi vanhu rorora wechi rematovu handiti pamwe pacho kanoziva kuti mupostori rorora nemupostori zvisazonetsika dziri dzakadii kana pakayama mukadzi hapana nokombre nyange pakayama mukadzi hapana nokombre pozazoti ibasa ravo mapostori ndo kaitirikawo haukati iwo wapinda postori kunoona wakadzi 10 wosvika kuti hapana unoya pano indato pano hapana aiwa waenda kurong person because belief iripo ndeyako zvakadii zvakasiyana. You can't go postal when you know chapter 5:11 postal. Pane postal makambozwa chapter 5:11. Hakuna. Unobuza kuti namba ane. Juzi. Samuel. Unofunzwa ziwo uri pachingani. Uri yoti ndiyo chi7. Woti komnino wakuti amnino wakuti akazoya after inini. Pasemu number 8. Pasemu murume nino wangu same father same mother ndiye ali pa number 8. Wozoti ndo zveiko wazijoina bozi unoita sei unozvikwanisa kana utikazvikwanisika usazvitange siya wanozvikwanisa wadii munokwadzana mahara because ona uyo asara waona sauti iri modhumbu iri mujira rewaiti apota uri kuona kune dombo rakaiswa pamusoro padhoo kupinda pamusoro pedhoo pane dombo rakanamonisenze upota wakadai pasi pemeti pane dombo upota wakadai trauzi romupfeka wari sutu mune dombo munhu kana asikadi hake kana asikadi hake hadi musamumanikidze zvasikadii zvasikadi inini chandinoda ndechekuti anotanzi yangu murume wekawo ukaona zvese zvataura he has tried a lot ukaona chikasoti kuti aya tamunetsera zvishongani asi ngatipinde futi tese in Africa let's go back to South Africa kuti maybe tikachinja environment zvinhu zvedu zvinodii unofamba zvakanaka mapira futi in Africa masvika ikoko mhepo dziya dziri kuno kutonzo dzapira futi dzako dzakwirawo in Africa ukaona dambudziko rinocrossa border unozoazvara usiuti kuti vanhu vaenda kuSouth Africa waenda kubika ati waenda kubasa wachadzoka wari pai pamberi ikona kuenda kuSouth Africa makudzoka muri panhamba kuswe nemaskipa akatsemuka isu turi this thing Mike kutoda kubatsira imi kuti the only way marriage you can save this marriage and is to submit to him and nekuita zvakutoa ndo zvatonga because ukataisaka akazvitarisa murume wekawo anditi haana kuwandirai akabuda pachena zvaanoda nezvasingadi ndiye akagashira nevana vako ende iwe akadhonza nesanzu rako aibva adhonza nesanzu hapana pakambotaura kuti asina vana vako pari kwei saka urudhirira saka chaashaita saka unodhirira unoziva chimwe chinoitika mukataura nechokwadi let's be blunt mukadzi wako akambohura murume unoonamba unongofunga kuti achagura saka you become overprotective uzanuzva handi vakamboiwa bota nomwe murume waine vana venavo umwe murume akazhabota handiti saka yanongoimufunga kuti akambonakirwa nebota riyai uchazida futi mvura pa yakambofamba napo inofambazve gore negore ikandonaya badzi inofambazve
Saka uyu une fear yekuti nyangwe munhu ari kubasa ukwana kubakuta kulinga laptop yekubasa kuilinga nefoni yemukadzi kudabura kuona kuti chichimuri isaini hombe yelack of trust. There's so much mistrust in relationship yedu. Chakapota trust inore kuti mukadzi wake kuti akairara namugumo wake ndopakanyanya trust yake. Wati mukadzi wake wekudini wekutanga airara nani namukoma wake. Saka zvine izwa kurikuona nyaya yatikutauraka ndeyekuti mukadzi wake akarara namusoro akachita handitika. That's why asatrust chii wakadzi. Saka izvozvo ndo zvaifanira kuchengetedza kuti murume wangu anofanira kuti trust. Ndikaita anything chiri suspicious murume wangu hazvifani. You went through this. Akambotsva. Beaten once. Iwo kana iyeka mukadzi wake akatomborana namukombo wake asi hapana mwana. Uruzwa hapana chii mwana. Wakandouya naporiji ndobva wandoguta hapana akapanza. Uruzwa asi iwe wakahiwa poriji nemunhu waasingazivi ukabva wapanza kaini. Saka ndokutrasta sei? Saka imini baba. Ndakakuratidza inyaya iri issue yechiwakomana muri two. Issue yetrust. True marriage is just trust and respect. Trust each other, respect each other. Nyaya yatinei. Because nyaya iri pabode kuti pane kaelement kekuzi handi dzako. Kaelement kehandi dzako ndokari kuraya marriage. Because ukwana munhu achitaura kuti usataura napastor ka iwe woenda kutaura napastor iri mito wakutaura. Unokwesha. Saka imini baba. Mukadzi wenyu kuti akakumbira ruregero mukuti changamire mukadzi uyu kukumbira ruregero ade zvinezvi. Ndikati akakumbira ruregero zvinezvi handichatambiri. Nokuti handicharutambiri paruregero rwego. Handichabvigoni. Ngoti makore matatu ese ndagara naye. Nyaya 1 ngekuti ndofunga ndiyo yambe ndiyo yataura wega. Masoro anongoita. Tika pakati pekunetsana ngenyaya yemasoro ndakamuka ndakabvuswa sauti pamuzita. Saka ndakaenda pateto wake munhu anofika. Ataura kuti akasvika kuna teto wake. Tiri kutaura iyo nyaya yemasoro yacho. Nenyaya yekutaura navarume mumafoni. Akati ndiri kumbira ruregero. Saka zvinenge hapana chachinja. Batisati tapedza negore patindori panyaya 1. Patakaroora patakatanga kusangana tisati taita nemwana akazofa muna 2023 ndiyo nyaya yatatondotaura futi. Saka handikuziva kuti chii chazochinja pasaka ndati rangu inini tiparadzana. Give it a last chance. Endai munogadzirisa kana zvaramba chiitai procedure chaicho yekuti muramba zvakadii zvakanaka. As we are saying, we give you the last chance, go out there, try it. Kana zvaramba zvadii zvaramba, but chatisi kuda hatinoda kuti muramba nesiya umwe akuwara. Aiwa, toda kuti uyu hatiti kana kuri kuenda she must remain marketable. Asina wanga, asina kuremara bhuku, asina kuti asei. The same applies to she. Kana utoita muvhoni wakutsvagawo zvimwe wafanira kuva ine wanga nechi unonga ungori chi zvako zvakanaka. Kurambana hazvisi hondo. Kurambana kutaura nashamwari iwe neitatadza kuti let's move on. Ansori changamire. Patadzoka apa tiri kunetsana. Passport yangu akabvaitora. Unayo kutaura. Aiwa, ndozvatikutaura kaizvo. Kuti ndozvisingaiti zvacho. Ndokamweya katikutaura. Akagara. umatirira. Kuti wangori kubatira. Warambira motikari. Watora passport because ukaona kutorera munhu passport isai nekuti ndinoda kufikisa kuda kuona ndinofamba nei. Musambe muntu wanga murura muntu ndiani kutora kuti imene amuzikombetere chii. Yes, gara izvi makutorete. Akataziya kuchengetera wana wako. Yes. Ndiri baba kuna mushe. Zita. Ndikoso munhu matsaro. Abuda matsaro. Atsano ziba zinonetsa.
rozandionetsa ati hatizivani muzanguva iyi asi kana zvanetsa ndokundinekubaa ndazvikusisa otifonera tsanokumuta kupagukuru hapana anoborama kana vasingazviti aminoita zvikadini kana kwamenda kuba kwemukwasha kwemukwasha kwadanhama kwatiri ntedo asiba kwemukwasha fonai mwayo kumoti pachiribani takundikana imba sizvakuita panapa takundikana imba baba wechi tira mangwana tukoti nhasi vadetsana mangwana sanga pane mimba kuna kutanga mangwana ndosati mutauraka kuti baba wataura nemazuva baba wataura iwe chiinoiti ndicorrect chii kana unaotaaande asi passport imime sekuru itai kuti uyadzosere chii passport ndiri zvozofamba zvakanaka chimwe chipo changamere ini nechakanditadzisa stereki kuenda kumba kwavo kubva ndibve south africa murodhi mese wanga uri ndithreated kuti akasvika kuno kutora umuonesa saka ndati ndinoziviswa kati sekuru ataura kuti uyai samukuru ngaite sei samukuru adini anoenda otaura nasekuru oita arrangement moita zvinhu zviri pro this is not a war sekuru atotaura kuti mangwana tichazoona pane mimba you never know ndambokutaura kuti mvura paya yakafamba inodini zvaai uchinzi kana mumereji chaimwa munhu akambodanana nemurume wavo nemukadzi wako ukamuziva kuti akambodanana nemukadzi wako usaregere munhu uye achiuya too close to your wife because anything can happen and the same applies kuchifuti kuwakadzi ukaziva munhu akambodanana nemurume wako ati make sure kuti that person is far away as much as possible because anything can saka to avoid zvakawanda keep your distance ati zvinogara zvakataurwa izvozvo kuti ukangoziva chete kuti mukadzi wangu apa wakambodanana wedzi wakayana bota kana kuti hawana asi wakambodini wakambodanana munhu iyeye yatodanger skill must stay away samubvumidze kuya mududze nechii too close for comfort no ende iwe ukaziva ndakambodana nemukadzi wemunhu asi mukadzi iye wakazororwa ibva padhuze naye iwe usangana nemukadzi wemunhu ane murume wake kana ana tete kana mutomuningira wemurume unei naye wakaita zvaero chayakaigona kaudai naye kumba kwako yejoi kuri kuti ndeni masauzvisi haukaamenezvise uruti mukadzi wemunhu kana wakatombona naye kana zvitori nani ukasangana usatomumhorisema chichinjanzira zvakapera zvakadini zvakapera because kana paine chinhu chiri jealous muupenyu chinhu chinonzi murume chayakaudzwa nhasi kuti mukadzi wako wakarorwa akambodanana najoero grade 4 unyatsoziva kuti joero mugrade 4 kana unobata munhu kana kadza chaivaitoshaitwa hana mukubata mukadzi chi hana kadza asi murume anoita jealous yekuti anotowenga joero iyoyo kuti kuti joero pane chakangarika asi munhu yakadana naye grade 4 iwe usatano mumuziya mukadzi wako asi ukangozvizwa chete kuti akambodana nemukadzi wako amine zvazvinongoita zvinotsaka mhepo kasirira saka toti izvozvo siyanai nazvo chiendai siku please accept this endai muite procedure correct nyaya iperi handei next